Yesu ndiye chokwadi. Yesu ndakubara ndiye chokwadi. Machapatwa nemo. Ikanyeza toka kwa Yesu ndomosa. Ngati Mwana anofana kudasina. Besha kuda kudau. ngotiza muno. Ini damira pameka. Damira pameka tasa. Ne mosa yangu nini? Mosa yacho wewe muda wangu. Wanataka tewe wananeza mengi. Saka tukuti tipe muda wangu. Takaenda kondotoka pachanga miru. Mama wakataura kuti muda ndewenyu. Saka iya akatakana. Ndinofana kundibhadhara. Ndikati ndinobhadhara sei? Iwo muda wangu. Ini ndinofana kupera muda wangu. Iwo akatikumbira kuti ndoda kurimawo magogore. Saka akarima magogore. Nasina kuti ndikuda muda wangu. Watora muda wamai wake watengesa. Saka wangu iwoyo akuda kutengesa zvipfuti. Saka kati ndikwete akazaona muya nomuda. Muda wababa wangu. Wakabva kumudharuweni une muda wokuya nawo kuno. Ndikati kwete. Asi muda ndakapiwa nomurume wangu akandiroora. Saka nhawiri kodhore muda wangu pano. Ndikuda muda wangu. Kita sama Buddha. Jadi rencana orang jadi coba. Yang macam apa ni? Ayat dikasih. Alright, Bang Suri dan ini terkait apa Mama Cukup jika tungguan nyai nyai jatuh ina di nomor drama muda uyun di mana orang bukan kamu nak kerja apa dia muka tu ikutan papa baby ba nama orang di mana right nyaya yang ini jika dia uji maya nak ni sana ni mungkin orang ni pada ada kau kumpir kuri dan ni sana kudaru maya wakat mana siapa ni kuri sana ni mungkin orang just sudah berbuat jine munda uri ko wasikata kono kurima munda uyu takura kuri doti 2009 ndio pataka kuwa munda na maya right sadar mumunda muyo ongoka pa wanonzi mai machinda ini ndaenda kurima munda kweo munda uya taurima ona mai machinda wakaona nda kurima mumunda mama wangu asipoongo tumbena mandarini wakasiwa ndipa kuenda kumusha waname machinda wakaenda kwenye mangari la masabu nyama za maya wani mangari la nyama za maya ndakafuni na mai kuno ku munda uya wakuta ni wanu makama kambo pautu wahini kanza hao wa itindukuya shua takaenda mdari masabu nyama za maya tikaswika wakavuzwa wanu waya kimeme mburuti munda ndewenyu ndekukonzereti wakati susu takapuwa na maya wa munda wakipa munda takaulima 17 years saka makura kali maawani nyama kama aya sabu wakati aiwa imeme kana makapua munda mushandisi amuna kunzi kana mali mama kore akawana mjatora munda yuo maya wawaruti munda ndakapambana wangu kuti adi ashandise gozi mwanawa wakochi wadi zvino wakura arwa saka ndamupa kuti adi ashandise munda imeme makumu makarira kuti kwa sabu zvirubatsirei ndio pakabudwa na sabu kuti ko inini murugara kwajani wakati wajwani isusu wayo takati kwaji 29 yakunzi 28 right akanzi munobhadhara muteveri mumunda akanzi aiwa atibhadhara muteveri akanzi munda ndiyo bani ndiyo kwamasunga tedza izvi kutaura mai avo kuti munda tapani tapamwana wavo handina kumbobvira ndakana munda kuvatorera nedisini asi kuti iwo ndiwo wakandipa chi munda wandipa munda awana zuwa kana wana haro rawakauya kotaura neni kuti wona mwanangu inini ndakakupa munda iwewe zvandakakupa munda iwewe munda wandakakupa uya hatichakwanisi kuti urime vachindipa munda wangu andimona apa pawakandipa munda hawana kundipa munda vachitarudza kuti munda uchazosiya vakati rima inini handichakwanisi kukusvika nofunga kubva pamumba patinogara kuenda kusvika kumunda ikoko maybe pakareba 2 kilometers kuenda kumunda ikoko
iwo vakataura kuti handichakwanisi kukusvika. Chishamiso ndechekuti ini ndakazongozwa ndakudaidzwa pano paMambo Chikoma kuti une nyaya iri kuno yemunhu, asi iwo havana kukwanisa kuenda pasabhuku kuti wotaura kuti ndikunetsana nemwana, mwana uyu munda wangu ari kunditorera. Asi tichisvika ikoko paMambo Chikoma wakati inini ndakutora munda wangu mwana uyu because vana ava vari kundituka kuti inini ndiri handibariba. Ndikati mai dare riri panapa pamwe ndinokushichidzirai kana tiri kumba, ndinokumbira kuti imimi mutaure pamberi pavanhu vese vari panapa kuti izuva ripi randakakutukai mai, ndatangira napapi. Mai wakashaya chekutsanangura, washaya chekutsanangura, wakaenda kupomedzera mukadzi wangu kuti uyu ndiaindituka. Mukadzi wangu akaita kuti saizvo akati ndine zuva randaifona ndichitaura nemurume wangu aenda kumapurisa uko ndichiti maibii. Saka iwo ndiwo pawakatanga kukosora kuti tiwazwe kuti waripo. Wazwa kuti waripo wakazobuda mheno kwawakaenda tozozwa kutaura kuti kwazi wari kufamba uri kundituka, uri kufamba uri kudii, but tinombobvira tataura navo. Upadza chose ndiwo zvavakataura kuti mwana kurima hako munda. Ndira mvunzi wakazi mwanangu rima hauna kuzitora zvachose. Une here pawakanyorerwa kunzitora ndakupa munhu? Hawana patakanyorera. Pamakataura muri 2 pane here aripo witness? Right, pana angaripo patakatongwa kwa sabhuku Nyamatama. Ndikutaura kwa sabhuku unobhadhara muteni? Ndinobhadhara. Unobhadhara? Wemunda iwo? Kana ndichibhadhara mutero. Ndaturi kubhadhara mutero uri kubhadhara westendi yako? Usiri munda kako? Handizivi kuti munda une mutero wawo here mama. Usanyepera upusa. Usanyepera upusa. Chokwadi unochiziva. Kanzuro yakava here kunopa vanhu mapemiti iwo? Zviri kutaurika. Havasati wauya? Havasati. But vamwe vari kutobhadhara mari. Pawakapiwa iwewe munda sabhuku akairwe? Sabhuku akasipo, asi pakazoitika makakawadzana ekuti ndapuhwa munda, ava vachiti munda ndewedu, akapuhwamo munda nedu, ndo patakazoendesana kwasabhuku. Aiwa, pakati wausiri wamai wawanini nosabhuku hapana? Umwe munhu aripo ndiye akawitnessa transaction? Hapana. Saka unotesti isusu tibhiliva kuti iwe ndotaura chokwadi mbuya wari unyepa? Mbuya uri pamunda pavo. Mbuya she gets the benefit of the doubt because uri pamunda pavo. Iwe hauna chino. Uri gwari riri unaro rakanyorwa nambuya. Urisa gwari rwawakanyorerwa nambuya kuti ndakupa. Urisa. Handina gwara randakanyorerwa namai kuti Izwaika. Let's not take advantage of other people's misfortunes. Anzo. Kusazvara handimhosva. Kushaya mwana handimhosva. Akashaya mwana asi akaroorwa. Murume wake akafa, she is entitled kuestate se-surviving spouse. Imimi wana muri mabeneficiary. Hamutongi estate iyo mai vasati vafa. Right now she's in charge. Mai wako hana munda here. mai wangu ane munda akandipawo. Saka uri kupiwa kwese. Wakatengesa ndopi? Right, munoona pamusoro iyi. Isu tese wanenge tiine minda tinotopuhwa nevabereki. Kana tapuhwa minda nevabereki isusu handizivi kuti mubereki kana akutaura kuti pandakakupa paya ndakutora. Nekuti paunoti pabereki hawana magwaro anotinyorera kuti iri gwaro ndakupa munda ndewako. Izwa.
anokupa munhu asingakwanisi kutorera mai wako iwe wakakubara iwe ndiye anokupa asikakutorera asikakunyoresi pasi. Mumwe munhu wese ari kunzokwa anokunyoresa pasi woza unoukama naye. Ukama hwako newe mai wako ndio kuti mukadzi wako wako chii. But otherwise hapana shit. Because kana muchimutuka kuti ingomwa unotoona kuti zviri nane kuti nditore ndipe hama dzangu dzedzigara. Tangavira ndinombobvira ndataura murume iyo handituki ndinotomubatsirawo wani kana ari paumba. Mira iwewe courage yekuti uye komira mukoti namai ndo zvinoratidza kuti uri ndurura nyaya inoperera kumba. Ini takamira chakati nyaya isapere kumba chii. inini handisi kutoziva kuti mhayava chinangwa chavo ndichi hawana zuva ravambouya kunyange dai iwo wakandipa munda hawana kumbouya kuti iyo ndakuda munda wangu Pachikomba makanocha. pachikomba ndiwakandimhangerera kuti pazari kuramba nemunhu ndinavo magwaro epachikomba antu ari panapa awakatonga. Iwe zvawakaendeswa pachikomba handiko wakatora nyaya yekutonesa yemuda handiko wakatora nyaya yekunesa handi kuyo chakatadza kudzosera munhu chinhu chake chi Right, inini chakaita kuti chakati tadzosere munhu wa chinhu chake akuchida chii. mune zvinhu zvangu zvirimo wanga usina kunditaura kuti munda ndichazotora. Saka kuti mune zvinhu zvako mune zvinhu zvako ka hazviwe kuti chimamako. Saka iwo nda vakataura namai kuti mai munda makuda ndazwa mai chiregerai zvinhu zvako zviibve ndikakohwa ndichadzoka. Asi iwo wakutocontesta ownership nawo. Iwo hausakumbira kuti zvinhu zvako zviibve. Wakutocontesta ownership kutoti ngepako. Inini chandaiita ndechekuti amai vangu zvatose ndakatosima miti itorimo imwe yakutobereka. Ipapa ndinokwanisa kubvunza panguva iyoyo because samai ari pamba ndingabvunza here kana mai nyako ndibereka kuti munda mandipa zvatose. Ndakutaurira ndikudzokerera futi. Uyu haasi mai vako. Ukazinyora zita ramai vako unyore zita rake po. Mai wako wamuzive. Mai vako wamuzive. Usada kunyepera kubvisa padhuze namai avo. Imi nyaya yenyu makutorwisana nhaka yamai avo. Nenyaya yekuti muruziva kuti havana mwana saka akafa ndo pazviri kuperera. Saka makutosheya nhaka yake yasati afa. Makutosheya nhaka yake yachiri mupenyu.